Prophet Ruth Makandiwa said that when we are born into this world, we are not to be a tragedy of destiny, but to fulfill a God-given purpose. Hence, a birthday celebration should be a celebration of purpose. Behind me here are the high prison fences of Chikurubi female prison, which houses 250 inmates. Today, the 4th of September 2017, marks the day that Prophetess Ruth Makandiwa was born. And she celebrates her birthday today with the inmates that are housed behind these fences. Birthed to transform communities, ultimately changing the world. Ruth Makandiwa, inspired to love. Mama mukasatirangarira hapana ngatirangarira Mama mukasatirangarira hapana ngatirangarira hapana ngatirangarira hapana ngatirangarira hapana ngatirangarira hapana ngatirangarira Mama mukasatipa izvi hapana ngatipa izvi Mama mukasatipa izvi hapana ngatipa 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 izvi Mama mukasatiropafadza hapana ngatiropafadza Mama mukasatiropafadza hapana ngatiropafadza hapana ngatiropafadza hapana ngatiropafadza hapana ngatiropafadza hapana ngatiropafadza Higher life, higher life. Kumso, oh kunamari, anondi dashikuru. Jesu anondi kwambura, mumatime eruponeso.
Mama Prophetess Ruth Makandiwa vari kuramba vachitirangarira nemutoo wakanaka. There is a parcel yatatumidzirwa yauya yakatakurwa neAgape Family Care Team. All those gifts zviri kubva kuna mai vedu Prophetess Ruth Makandiwa. Saka mumwe nemumwe ari kupiwa chipo chake kubva kuna Dr. Prophetess Ruth Makandiwa. Handingakanganwe Mwari zvamunonditira mazuva ose, Mwari munondigonera zvichinji, Mwari zvamunondirwira iwo mazuva ose, inga Mwari munondigonera. Handikanganwe Mwari zvamunonditira mazuva ose, Mwari wangu Mwari munondigonera. Handikanganwe Mwari zvamunonditira mazuva ose, Mwari munondigonera. Hama musakanganwe Mwari zvanokuitira iwo mazuva ose, inga Mwari anokugonera. Chimbofungisisa iwe Mwari zvanokuitira, ongomutenda inga Mwari anokugonera. Usakanganwe Mwari zvanokuitira mazuva ose, aiwa Mwari anokugonera. Zvanokuitira mazuva ose, Mwari uyu Mwari anokugonera. Iro zuva richibuda ndoswera, iro rodoka ndoona Mwari munondigonera. Pose pazvinonetsa ndinodaidza imi Mwari, munondipindura. Ona Mwari munondigonera. Saka zvikanetsa zvikarema daidzai Mwari, zvikarema zvikanetsa daidzai Mwari. Anouya, iye anouya, iye anouya. Izvo zvikarema zvikanetsa daidzai Mwari, zvikanetsa zvikarema daidzai Mwari. Anouya, iye anouya, iye anouya. Zvikarema tingodaidzai Mwari, anouya, uyai, uyai. Happy birthday to you, Mama. Tinokukudzai zvakanyanya muzodziwa. Imi ndimi matirangarira mai. Tinokukudzai amai. Matirangarira taona chikafu chauya pano. Zvakadai hazvisati zvamboitika. Masarudza imi mai kuti muuye kuzodya chikafu nesu. Muchipemberera birthday renyu. Birthday chinhu chekuti unogona kungoita chiri private nevashoma vakakukomberedzai. Asi mafunga mega mukati kwete. Nhasi ndoda kunorangarira vanhu vari pachikurubi female sevanhukadzi mauya kuzotirangarira pano. Tinouya nevana tichigara muno mujeri, tinosungwa tiine zvakasiyana siyana. Vamwe kunze uku tinenge tisina kana anotitevera. Mhuri dzedu kumba uku dzinenge dzakatoparara. Varume tinenge tisina, asi zuva rimwe chetewo pakurarama kwako ukambowanawo munhu anokufadza kunyange dai uri mukati meusungwa. Saka mai tinokutendai.
tinotokusalutai uye mabasa enyu kunyange dai tiri mutorongo. Vamwe venyu vamunonamata navo vanotiigira zvinyorwa zvenyu tichiverenga tichiona mabasa amunobata. Ini zvangu handipinde UFI asi handipedzi svondo ndisina kuverenga mabhuku amunonyora imi nababa. Kufara zvisingaite nezvataitirwa namama Ruth Makandiwa. Inini ndakapinda muno last year 2016 muna September. Ndobuda this year musi 23 September. Ndakauya ndakazvitakura ndikabarira mwana wangu munomu ane 6 months ndinaye munomu. Saka ndingoda kutenda Mwari nezvavaitiitira nhasi kuti mama vatirangarire nebirthday ravo. Izuva rekuti tinoziva vanhu vachiserebreta nehama dzavo neshamwari mudzimba zvekuti kana next door kana musinganatsowirirana ukwanise kuiona ichitouyawo pabirthday. But ivo vasarudza kuuya kuzofara nesu isusu vanhu vakasungwa, vanhu vakashoreka vekuti kana dzimwe hama dzedu dziri kutotishora dziri kutoti ukanga ukatovafonesa kuti ndokumbira kuuya kuzoonekwa vanotaura kuti akapara mhosva yake ega akasungwa. Saka ndingoda kutenda mama kuti vatirangarira vanambobvira vatirasa kana kuti semawo kuti vasungwa. Tisatamboitawo pajeri zvokugarawo pacheya tichidyawo patebhuru. Chikafu chavatigira hesha ndikunzwa kufara zvisingatomboita handikwanisa kana kuzvitsanangura. Ende vanhu vazhinji vanovhisitirwa ivo vega nehama dzavo isati kwanise kuzodya navo chikafu chavanenge vavhisitirwa. But apa kwauya chikafu chekuti tese tidye zvakafanana tinge tichifara zvakafanana tese. Hakuna anzi uyu ndiye achafara kudarika mumwe. Mama ndongoda kutendei kuti magona kutirangarira kuti tigone kufara nemi nhasi. May God bless you abundantly. Murambe muchiwedzerwa makore akawanda. Mama Prophetess Ruth Makandiwa, we love you so much. I wish you a happy birthday. Mwari ndavakuropafadzei nemakore akawandisa ekurarama. Ini ndakungotendawo mama ndichivaimbira song. I never know you favor me this way. I never know you favor me this way. I never know you favor me this way. Favor me this way. Favor me this way. Happy birthday mama, we love you so much. Zvaitika zuva ranhasi handisati ndambozviona ndatanga tozvionera pana mai Makandiwa. Ndoda kuti kuna mama, we wish you many more. Muchengetwe naMwari, Mwari akuitire zvakanaka pane zvinhu zvamunenge muchiita. Mama Makandiwa makaoma. Mama Makandiwa makaoma. Mama Makandiwa makanaka. Mazuva ekurarama agowedzerwa. Shoko rinoti varemekedze baba namai. Shoko rinoti varemekedze baba namai. Baba namai. Baba namai. Handisati ndambozviona izvi. Handisati ndambozviona izvi. Shoko rinoti varemekedze. Shoko rinoti varemekedze baba namai. Baba namai. Baba ndafara popopo. Indinonzi Shele Tisvanda. Ndatongwa life in prison. Ndane 7 years ndiri panapa. Ndiri kunzwa kufara nechiitiko chaitika chiri kuitika zuva ranhasi. Zvataitirwa naProphetess mai Makandiwa. Zvavaita izvi varatidza rudo rukuru chaizvo kwatiri. Even hama dzedu chaizvo hatigoni kuzviita izvi zvavatiitira tiri mukati menzvimbo ino iyi. Hama dzedu dzotoselebreta mabirthday panze apo asi havasati vamboya kuzoselebreta nesu panapa. Asi ivo varatidza rudo rwavo kungotirangara tiri mukati menzvimbo ino iyi. Zvinhu zvakaoma, taifunga kuti kana uchinge watongwa uchigara munomu unenge wakarasika hapana nokufunga. But tiri kunyatsoona kuti vari panotirangarira tiri mukati menzvimbo ino. Saka mufaro wandinawo wakawedzerwa zvisingaiti kurangarirwa nemunhu waMwari. Saka ndinongoti dai Mwari avawedzera mamwe makore kurarama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mama. Happy birthday to you. We wish you many more. We wish you many more, Mama. We wish you many more. May the dear Lord bless you. May the
the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you, Mama. May the dear Lord bless you. Hip hip. Hip hip.
ndakafara nechiitiko chaitika nhasi zvokuti handisi kukwanisa kutsanangura mufaro wacho wakanyanyisa wakawedzerwa nokuda kwerudo rwataitirwa mukati mezuva ranhasi. Tadya tichifatsura, vana vachipiwa zvipfeko zvitsva kubva mupurasitiki zvisati zvakamboonekwa, zvokuti kana kumba kwedu ndandine shure yekuti vandiunzirowo asi vari kukundikana, zvokuti ndandakabatikana pamwoyo. Asi nhasi ndofunga ndinonyatsoravata nokuda kwakuti ndiri kunovhura baby blanket, hembe nyowani, zviri kundifadza. Saka ndinoti mama makorokoto. Ndinoti Watendeukai Muza kana kuti mai dzapasi. Ndakatongwa 4 years nemhosva yefraud. Ndakapinda muna October 2016 ndine pamuviri panga pane 5 months. Ndikazobatsirwa zvemwana wangu ndiri muno, iko zvinezvi ava ne6 months. Kurarama uri muno mujere zvinotoda munhu anenge ari panze, anenge achikuvigira zvekuti zvekushandisa zvakaita sesipo, shuga, dovi, kozoti preparation zvakare inenge ichitarisirwa kuti ibve kumba. Zvanga zvakandiomera zvizhinji ndiri muno muprison. Semurume wangu anga akarasikirwa nebasa, asi nechiitiko chaitika nhasi ndiri kunzwa kufara zvisingaiti nekuti Prophetess Ruth Makandiwa vadecida kucelebrata birthday ravo nesu pano, zvisingaitwi nevanhu vazhinji vari kunze uko vanozikanwa neruzhinji. Asi isu tiri kufara kuti Prophetess Ruth Makandiwa vachuza kufara pamwe chete nesu tiri muusungwa. Kunyange tiri muusungwa kudaro, kana tikambowana moment yakaita sanhasi, kunyange tiri munzvimbo yakamanikana, zvinoita sekuti tiri panzewo, tinova ne-feeling of belonging nekuti tine vanhu vari kutotirangarira vari panze, zvinhu zvisingaitwi nevazhinji. Nhasi tawana zvipfeko zvinyowani zvabva kuna Prophetess Ruth Makandiwa zvevana, tawana zvekugezesa vana, tadya muno muprison makaoma nemaomero akaita nyika kuti uwane chinonzi nyama chaicho, udye chinonzi nyama. Asi nhasi tadya miuya handisati ndambodya kubva muna October ndichiuya muno muprison. Ndaidya nhasi nekuda kweProphetess Ruth Makandiwa. Unogona kurangarirwa neumwe munhu asingatombokuzivi nezita rako asi achikupa chinhu. Saka Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Wadonza makomborero, kudonza makomborero, wadonza makomborero, anekutendeka, wadonza makomborero, kudonza makomborero, wadonza makomborero, anekutendeka. Ndinoda kutenda zvikuru amai vatiri kuitira birthday nhasi, amai vedu, amai Makandiwa. Amai Makandiwa vakatiitira zvinhu zvakawanda zvikuru sakuprison services. Ndiri kuremember ndiri officer in charge paChikurubi farm, takaisirwa mvura borehole, tikatengerwa tank. Izvozvi kune mvura yakawanda tava kutorima ikoko zvichiburikidza nekurongwa kwakaitwa namai. Nhasi uno tavaunganira zvetichiita birthday ravo. Haisi nyore kuti munhu ari panze afunge vanhu vari muno. Inoyi haisi nzvimbo inonakidza kuti vanhu vafunge nezvayo. Vazhinji chero voukama chaivo vakatotirasa. Kuna amai tinoda kukutendai zvikuru nezvamunotiitira. Moyo wenyu, moyo waamai chaiwo, ndo pane mucherechedzo waamai, nokuti mai vanofunga mwana wavo, chero akatadza zvakaita sei, mai havarasi mwana wavo, vanongomuda akadaro. Saka tinoda kuvatenda nokutirangarira kwavaita. Tinoti ngavarambe vachingotirangarira. Isu tinovada amai, ndo mucherechedzo waamai chaiwo. Tinotenda zvikuru amai vedu Dr. Ruth Makandiwa vakatirangarira, tadya,
taguta, tazvimbirwa. Zvechokwadi ndambosvika ndakagara pakuti ndomboti ndiniwo zvangu ndanzi ndine birthday. Kuona vanhu vakadai ndaichema kuti handiguti. Mukaona mai vanodya vachinyima vana, tingati ndimai. Asi vatirangarira tiri uko kuti aiwa, kune madzimai kuchikurubi female, kujerere madzimai vane vana vakazvitakura. Regai tivapewo zvatawana. Rudo rwakadai rukuru harungowanikwi nje, haruwanikwi kumunhu wese wese. Kunyangwe ndakamira pano handurugoni. Hanzi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Izvi zvatiratidza kuti amai zveshuwa vati pane mwoyo wese. Saka ndinonzwa kufara nokurangarirwa. Tarangarirwa vedu we, tarangarirwa. Kubva pavakatanga mapreparations ava vagapi. Inini hangu ndaingoti koye 4 wacho haachisvika. Munoziva kuti 4 wakandiitira next year but 5. Tarangarirwa. Hatina kuraswa vasikana. Hatina kuraswa. We are loved outside there. They always think of us. Isine takarara. Takabata shaya. Asi kuno mumwe munhu anosvinura achitifunga isusu. Saka tinotenda rudo nenyasha rwaMwari zvataitirwa. Dai Mwari avawedzera. Dr. Ruth Makandiwa vanotirangarira. Hakasike kutangako. Handitika. Saka ini hangu ndinopa kutenda nokufara kukuru kuti ruoko rwabata basa kuti tigute tifare. Mwari ngaaruropafadze. Ndichiti amen. Happy birthday.